Moroi shamwari dzangu, ndinonzwa kufara zvakare kukuonai. Hello, my friends. It's good to see you again. Ndinovimba mukudzidza zvakawanda kubva kwatiri, ende muri kudzidzisawo vamwe. Sezvinogara kutaura Mhamha Shona. Kudzidza hakuperi, learning never ends. Tatenda? Yes. What's the word for the day? Nhasi izwi redu nderekuti Mangwanani. Mangwanani. Ngatitetese Mangwanani. Mangwanani. Futi Mangwanani. Ndiro izwi redu ranhasi. Okay. Mangwanani meaning morning. Yes. Okay. I like eating cereal in the morning. Ndinofarira kumuka ndichienda kuchikoro mangwanani. The sun shines bright every morning. Ndinofarira kumuka ndichigeza mangwanani. Yay! Ngatichiitai chiperengo chezwi redu. Okay. M A N G W another A N A Another N and I. Mangwanani. Maita basa shamwari dzangu magona chose. Ndiro ranga riri izwi redu rezuva ranhasi. And like what Mhamha Shona always says, Kudzidza hakuperi, learning